ini ndiramai kaguda. Saka dambudziko randiri naro ndrokuti kana ndichida kubatsira mumwe wangu kuti aende kutoilet ndinoshandisa chigubhu neplastiki iyi. Plastiki iyi ndinenge ndichiitira kuti utano hwangu inini, asi magrovhos handina, matisha handina. Ndoshandisa magurinwa kuti mumwe wangu ndiwane kubatsirikana naye. Anenge akarara nesaidhi kudai so. Saka ndochingidzira tsvina iyeye. Ndachingidzira kudaro tsvina iye ndonorasa kupi? Ndina unorasa kutoilet, ndodzoka ndogeza mumaoko. Saka ndiro dambudziko randiri kusangana naro pana baba. Havakwanise kusumuka. Ndiroitawo kudhonza vachibuda panze. Ezvinezvi vane maronda akubuda. Maronda iwayo ndinoageza. Ndirogeza ndisina magrovhos, ndinongogeza chete. Ndopedza ndonogeza mumaoko. Saka idambudziko randiri kuwanikwa ndichiita sei ndichisangana naro. Handina mwana mukomana. Mwana musikana ndine 1. Mumwe wacho akashaya, ndakasiyirwa kamwana aka. Akanama izvozvi kanoenda kuchikoro grade 1. Saka idambudziko rese randiri kuwanikwa ndichiita sei ndichisangana naro. Pamune muchivagezesa maronda pane zvimwe zvamunoisa here kuti munongogeza nemvura chete? Ndinongogeza nemvura chete. Handina chokuti ndiaise maronda acho. Kana ndatsvagawo ndakawana kamari ndigona kutenga kana spirit iyeye ndokwanisa kugeza nespirit iye. Asi ndinenge ndichitoona kuti mumwe wangu ndiri kuita sei, vamwe vanoti spirit inochera. Saka ndinenge ndida kuwana kakubatsirika kuti pamwe ronda riye ringakasike kuita sei, ringakasike kuvhara. Kuti ndivasumudze kuti vasumuke papapa, handikwanise kuvasumudza nekuti handina mwana mukomana aripo. Saka ndirotosumudza kana musikana uyo achinge auyawo panapa ndomuti ndibatire. But ivo vanenge vachitetera gumbo ravo rakastroka iri havakwanise kuita sei, havakwanise kumira. Ndiromboveza chitsvimbo, ndofunga chiripo panze pachitsvimbo chacho. Saka kuti vamire vabate kudai so havakwanise. Saka ndiro dambudziko randiri kusangana naro. Pachikafu chaipo, chikafu chinondinetsa. Chibage ndinopuhwa hangu apo nepapo zvinobva kuorofeya asi handisi kukwana kudya. Idambudziko iro randiri kuwanikwa naro. Chigubhu ichi ndakacheka, chigubhu chemafuta 2 liters emafuta. Ndochava neitira weti. Kana vaita weti ndotora ndonorasa kutoilet. Ndiro rimwe dambudziko randinowanikwa ndichisangana naro. Umomo iyi bedhuri nespare. Saka marata akatsemuka, munodona, hatikwanise kurara imomo. Saka takatama tiri kurara pai, torara mukicheni ndomatorara. Ndobva ndatsvaga munhu akandivakirawo chisusu ichi, ndoma ndinobikira imomo. Ndomunogara zvimwe zvese. Mvura inogara mubhedhuri kuitira kuti umumba mumwe wangu anenge achiita sei weti, tsvina. Saka pautano manje hazviite sei, ndobva tangosheyanisa dzimba dzacho. Dambudziko ramakumbo vaisisa rakastroka iri ndoona dambudziko kuti ndisumuke handatodona ini. Muchiri kurangara zvakaitika gore ripi? 2011. Zvakaitikira muri kupi? Ndiri kubasa apo pachikora. Maita basa rei? Ndaita zvokuvaka. Maita zvokuvaka. Saka kubva ipapo kubva ipapo chete dambudziko mapirisi ndaita kutenga svika zvava zvaperawo yama yokusana ndashaya. Makambogara muchipatara pamakastroka ipapo kopi? Mindura hospital.